Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti basa rangu randinoita ndere kudrivawo matraks, saka ndakabva ndachizodanana noumwe mukadzi uyu. Mushure mekunge ndadanana naye ndakatomborota hope, uye zvekare nevamwe bishop vekuchechi kwedu vakati nerimwe zuva apo pandainge ndichida kubuda ndichida kuenda kubasa, vakandisendera message vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichipfuura nekumba kwavo nekuti vainge vaine munamato uyo wavainge vachida kundigadzirira. Ndikabva ndati zvakanakai munhu waMwari. Zvino ndakati ndiri munzira ndichienda kuya ndipo apo pandakabva ndati kuti ndinge ndichiendako hazviiti, nekuti semunhu wekuti anonyanyisa kuona stereki, zvimwe kuda anokwanisa kuzondionera maburi angu akandinyadzisa, because ndainge ndiine mudzimai wangu ndokubva ndaregedza kuenda kuya. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatoshamisawo mudzimai wangu. Ndikaenda hangu kubasa, ndakazoti ndiri munzira ndichienda kubasa, ndipo apo pandakazoti ndamboti zororei ndokubva ndarota. Ndakarota mukadzi uya wandainge ndichifambidzana naye. Mukadzi uyu mukomanashi akauya kwandiri achichema ndokubva ati ngatisiyanei, nekuti zvaizvezvi hazvichaite kuti tirambe tichingofambidzana, otherwise unokwanisa kuzofa kana tikaramba tichingofambidzana. But ndakaramba ndichingomumanikidza kusvika achizoti kana kuri kunzi unenge waita zvekumanikidzira ndezvekwako, haisi mhosva yangu, kana ukafa haumuki ngozi. Mukomanashi ndakapepuka paya ndichirohwa nehana, ndakabva ndamupika up ndokubva taenderera hedu mberi nerwendo rwedu, asi akaramba kuti tinge tichirara tose. Asi ndakazoti akarara paya ndokubva ndachizongokaruka ndatova pamusoro pake. Iyewo haana kuzokwanisa kuzoramba, asi masikati acho ainge amboramba achiti ndangouya kuti ndinge ndichizokuona, asi ndiri kurwara, mudumbu mangu muri kurwadza. Iye ainge asingadi kundiudza kuti ainge akabva mukurara nechimwe chikomba chake icho chikabva chachizotanga kuzvimba mabhora, saka aisada kundiudza, ndokusaka ainge asingadi kurara neni. Saka ipapo ndakazomutaimira akarara, ndikabva ndachizomukurira nhumbi dzake, ndikabva ndamumanikidza kuti tinge tichizorara tose. Akabva anditi it is your choice, hameno zvako. Ndakangoti kwaari hameno zvako chiko, nekuti wewe utori mukadzi wangu. Takarara tose, asi mangwana acho makuseni mushure mekunge ndazomudropa off kuti ange achizodzokera kumba kwake, akabva achizoti kwandiri, kana uchikwanisa uzonwa weti yako. Iniwo handina kana kumbozvisa mumusoro, ndakangofungidzirawo kuti maybe ainge angoriwo my jokes, because munhu wekuti iye anongogarawo achingoenda kumasowe nekung'anga. Saka ndakangoti iwe ndaneta ini nekungogara ndichingonwa weti. Kana tiri venhamo tiri venhamo, kana nguva yakwana yekuti tichazoitawo mari, tichaita mari nenguva iyo yatakanzi naMwari ndiyo yatinofanira kuti tinge tichizoita mari. Saka ndakazoti ndava kufamba ndainzwa sekunge uku kumabhora kwainge kuine chinhu chainge chichifamba chichitaka kundinyerekedza. So ndakazotanga kunzwa pain mushure mekunge ndamboti ndinge ndichizorora ndava kuda kurasa mvura, ndakanzwa imwe pain isingaiti. Mukomanashi by the time pandakazosvika uko kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonorara zvekare, ndainge ndisingachakwanisi. Ndakatsvaka painge paine chipatara, hwainge huri usiku. Mukoma pain yandainzwa ipapo yainge isingaiti, zviya zvekunzi unonyara vanhukadzi haungambonyari. Ndakati ndichinoona nesi wacho, ndikabva ndangomuburidzira sikarudzi yangu ndikamuudza kuti ndainge ndichirwadziwa. Zvino ndainge ndazvimba kuzasi kwose uku, ndakapiwa mapiritsi zvikaita sekunge senani, but ndinoti kana ndapedza kunwa kosi yacho iyoyo yandinenge ndichinwa, then ndinobva ndachizotanga kurwara zvekare. Saka ndikutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Please ndapota hama dzangu, kana kubasa kwacho hakuchatomboendeki, because uku kunongogara kuchingorwadza chete. Ndakamboedza kuti ndinge ndichihwandisa ndisaudza madhamu kuti ndo zviri kuitika kwandiri, asi ndakasvika pakuvaudza chokwadi
kuti ndiri kurwara. Ivo vakangotiwo hameno, Mwari ndo vanoziva. But akapererwa mudzimai wangu achitarisa achiona kuti ndakaparara nekuzvimba kusikarudzi kwangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaromba zvikwambo, uye zvikwambo izvi zvandakarombera pazviri zvinoita bonde nemaneighbors angu. Saka nyaya iripo now ndiye kuti pamaneighbors angu pane umwe uyo anonamata. Saka dzimwe nguva zvikwambo zvangu zvinoti kana zvikaenda zvichida kunorara nemudzimai wake zvinobva zvachizobondera, asi ndinongoda kungotendawo sekuru nekuti vakandibatsira. Kundibatsira kwacho kwavakaita mukoma ndekwekuti vakaita kuti ava vavakidzani vangu nekunamata kwavo kwose ikoko vange vachizotsvedza vachizodona. Saka kutsvedza nekudona kwavakaita zvinhu zvingorifaniso. Vakadzinga musikana wavo webasa, vachinomudzinga vaisatoziva kutoti ndiye umwewo aitovachengetedzawo nekusanamatawo kwake ikoko, vachimuti isimbe pakunamata, but munhu aitovachengetedza. Zvikwambo zvangu zvaibondera pose pazvaienda ko zvichida kunorara nemukadzi wemuvakidzani wangu. Zvomuona musikana uyu akamira pagedhi zvichida kupinda, iye aibva azvozvidzinga, asi iye asina kana chaainge achimboziva kuti ndo maspiritual wo acho iwawo ari kuitika. Zvino vakazoti vamudzinga. Ndakafara mushure mekunge sekuru vazondifonera vakandiudza kuti vadzinga kamusikana wavo webasa. Ndikavaudza kuti hongu, ko mazviziva sei? Vakabva vati ndini tenda sekuru vako, nekuti ndashandisa uchenjeri nemasimba neunyanzvi hwangu nekugona basa ndaita kuti ange achidzinga musikana wake webasa. Saka ndikuda kuti ndige ndichimutsvakira musikana wekuti inini ndini ndichatomutungamirira musikana iyeye kuti ange achizosvikapo pamba pavo, ende vachati vachingonomutarisa vachabva vaona sekunge musikana iyeye ndiye akakodzera kuti ange achizovashandira. Mukomana zvakazoita sekudaro. Kutaura kudai pamba apa panongogara paine noise iri mhere sezvamunongozivawo kuti hanzi mweya waMwari haugarika pamba panenge paine mhere. Zvinova zviri zvinhu zvinondifadza pose pandinonzwa vanhu ava vachimhanyisana. Kana zvikwambo zvangu zvinofara kwazvo zvichiziva kuti zvino dho rinenge ravhurika, zvinoenda zvonoita madiro aJeorgina nemudzimai wemuvakidzani wangu. Ndiyowo secret yangu mukoma. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Basa randinoita nderekuti ndinotenga maelectronics kunana Dubai kana kuti kuChina, ndomatengesera makambani, angava ari makambani mahombe nemaindividuals. Ndo zvinotiraramisawo inini nemhuri yangu, uye zvekare mari chaiyo mari tinoita, even though tiine kashopu kedu mutauni kangoriwo kashopu kadiki kanokuita sekunge kemhanga, but mari inobudamo mushopu imomo kutoita sekunge ndinotokunda vanhu vane mamaini avo. Vedare ndo message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndinoshandisa mweya wehanzvadzi yangu uyo akafa kuprofita. Hanzvadzi yangu iye akashayika. Paakashayika mainge muri mugore ra2012. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichiriwo mukomana wechidiki, ndainge ndisati ndatomboroora. Mushure mekunge ndazoroora, nhamo ndipo payakazondisuka. Apa ndainge ndazvitorera mukadzi ainge akanaka. Apa iye ainge ari munhu ainge achida mari, aindishorera vabereki vangu kunditukira madzikoma nehanzvadzi dzangu, ende chikumuita painge pasina, because aiziva kuti kumuda ndaimuda nemwoyo wangu wose.
izvo zvakazondimanikidza kuti ndige ndichizosiyana nedoro because ndaiva ndiri munhu ainwa ndikabva ndachizotanga kuenda kuchechi. Pandakatanga kuendawo kuchechi ndainge ndisitomborinawo kana fungidziro dzekuti kuchechi ikoko ndiko kwandainge ndichazoromberawo chiprofita. Saka ndaigara ndichingoendawo nemamwe maprofita tichinokwidza makomo tichinamata tichitsanya until one day pandakazonzwa zvichinzi umwe mukomana uyo wandainge ndichiwirirana naye akazouya kuSouth Africa. Ipapo ndainge ndichiri kuZimbabwe ndokubva atanga sowe rake. Ipapo zvainge zvichinzi ainge akabva mukutenga Isuzu yainge yakanaka kwazvo. Ndakatsvaka mafoni numbers ake ndikabva ndati kochibaba ko zvandiri kunzwa kuti kuSouth Africa ikoko mava nesowe renyu rakakura kwazvo uye zvekare mava nemari, ko gepu racho makaripinda sei? Akazonditi ainge achazondiudza apo paainge achazouya kumusha. Akagara kwenguva refu ari kuJoni ndokubva achizodzoka kumba akanditora ndikaenda naye kuvillage kwavo. Akazonditora ndokubva achizoenda neni kuRwizi uko kwaakanofukunura pane imwe nzvimbo painge pakavanzika muri mutsanga. Akabva andirakidza rimwe bhodhoro akabva anditi bhodhoro iri uri kuriona here? Ndikabva ndati hongu. Akabva anditi bhodhoro iri ndiro randinoshandisa mukuprofita, nekuti zvemazuva ano kana ukangoprofita ungoriwo munhu nje uchimirira mweya mutsvene. Mazuva ano mweya mutsvene unongogara uri busy. Saka nekuda kwekuti vanhu vava kuprofita vakawanda, mweya mutsvene unogumisidzirawo waneta usingachazivi kuti zvino zvandiri kudanwa uko zvandiri kudanwa nekoko ndoenda kupi. Ndipo paya paunozoona kuti network inenge yarasa. Asi iwe kana ukakwanisa kuitawo mweya wako mutsvene waunenge uchigara nawo uinawo mweya iwoyo haumbofi wakakurasisa panetwork. Handina kukwanisa kuzvinzwisisa panguva iyoyo kuti mweya wake mutsvene waainge ava kutaura nezvawo wainge uri mweya weimwe hanzvadzi yake uyo ainge akasoshayika. Mukomana acho nekufamba kwenguva ndakaramba ndichingovavarirawo kuti iye ange achindibatsira. Aingoti kana akadzoka kuZimbabwe ndobva ndamufonera ndoenda ndonosangana naye apo panzvimbo apo paainofukunura bhodhoro riya, obva atanga kurumbidza mweya wake mutsvene uyo waainge achiti unogara mubhodhoro iroro rinogara mutsanga. Saka akazondiudza kuti kuSouth Africa kune umwe munhu uyo akamubatsira anokwanisa zvekare kundibatsira. Ndainge ndisina kana passport. Akanditi passport yei nai munhu waMwari, nekuti mweya wedu mutsvene watichafamba nawo uchange uchizoti tungamirira uchifamba uri kumberi kwedu. Mukoma takazouya tose kuno kuSouth Africa ndokubva ndachizoona ndava kuendeswa kun'anga. Ndikati ko ndeipiko iyi? Akabva anditi iwe isu kuno takauya kuzotsvaka mari. Izvo zvekuti imi muchiri kuvhunduka munovhundukeiko? Nekuti kana uchiprofita handiti unoprofita here uchishandisa midzimu yako? Saka zvakangosiyanei nekuti unge uchingoenda kune vacho avo vanobvuma kuti vanoprofita nemidzimu, kwete isu nemapastors tinonyepedzera sekunge tinoshandisa rimwe simba asi tichizvizivira tega kuti tinoshandisa simba ratakapiwa nemidzimu yedu. Saka akabva achizondiudza kuti ndaisafanira kuti ndige ndichizotya mukomanashi. Ndipo apo pandakabva ndachizobetserwa ndakanzi ndinge ndichitsvaka bhodhoro. Ndakaenda ndikanotenga drink ndikanwa Fanta Orange iya kusvika ndapedza 1 liter ndiri ndega. Ndapedza kuita saizvozvo ndikabva ndanzi ndinge ndichirisuka. Ndakabva ndachizopiwa kamhodzi ako kandakanzi kamhodzi ikako ndaifanira kuti ndige ndichizokakanda mubhodhoro ndikaita saizvozvo. Mushure mekunge ndapedza ndipo pandakabva ndachizonzi ndike ndichizonyora zita reuyo wandainge ndichida asi uyo ainge akashayika. Ndipo pandakangorangarirawo sisi vangu ndaifungidzira kuti zvimwe kuda kwainge kuri kungonyorawo ndisingazivi kutoti kwainge kuri kutovamutsa kubva kuvafi. Ndakavanyora mukomanashi ndikavaona vari mubhodhoro, asi ipapo ndakaita sekunge maybe ndainge ndichiona zvinhu zvisipo. Ndakazoti ndakarara ndakavarota zvekare sisi vachiuya kwandiri vasina kupfeka. Ndikaudza friend yangu akabva achizoenda neni kune n'anga yacho iyoyo. Ndikabva ndanzi ndinge ndichisonesa gemenzi rangu. Ndakasonesa gemenzi then ndikarara ndakaritsamira. Ndikabva ndachizorota
ivo sisi vakauya kwandiri. Pavakauya zvekare vainge vasina kupfeka, ndikabva ndamuka. Ipapo manje ndainge ndisisiri kuhope, ndakatomuka ndokubva ndapfugama ndikatanga kutaura navo, even though ndainge ndisingachavaoni. Ndikabva ndati sisi ndafara kwazvo nekuti makore ainge awanda, mwana wababa vangu ndisingachazivi kukuona. Zvino zvawauya zvanaka, ndiwe wauya neupfumi hwangu hwose uhwo hwainge hwakabatwa nemuvengi. Nyaya iripo ndeyekuti tava kufanira kuti tinge tichipinda mumasango. Ngatipindei mumasango chisikana tikwanise kuvhima, ende kana tovhima tokwanisawo kuraramisawo mhuri dzedu, nekuti ininiwo ndikakwanisa kuraramisa yangu mhuri neyakowo mhuri iyo. Mhodzi dzako idzo dzawakasiya pasi pano pezuva dzichange dzichizogarawo pamba pangu ndichidzichengeta. Ngatipindei musango, musikana chitungamirira nzira. Koka vanhu ngavange vachizouya kwandiri chipfeka ka. Ndiri kuzviona kuti hauna kusimira. Zvino zvingaita here kuti munhu ane simba sewe, simba seramweya mutsvene, onzi aonekwa achifamba asina kupfeka? Gemenzi iroro randainge ndakabata rakanyangarika kusvika pari nhasi. Handizivi kuti rakaenda kupi. Zvimwe zvacho ndakanzi naSangoma uya ndisazonyanyisa kubvunza zvakawanda, nekuti zvemweya ivo vakati ndezvemweya zvinofanira kuti zvinge zvichizogara mumweya. Takachizotaura inini nefrendi yangu ndokubva tachizodzoka kuZim, apo patakazoenda paguva rasisi vangu tikabva taenda tikanodhiginura churu, because painge paine makakatanwa vanhu vasingadi kuvakira guva rasisi, saka painge patova nechuru. Ndokubva tachizochera tikatora ivhu repaguva pasisi, asi ndakazoisa tombstone hangu. Ndakati ini handina basa nemi. Apa ndainge ndichitaura nevakuru vemumhuri avo vainge vachiti aiwa hazviite kuti tinge tichiisa tombstone paguva rasisi vako, nekuti pane nyaya dzimwe dzisina kupedzisiwa. Pane zvakaitika pakati patsano avo vainge vakaroora sisi ava, apo vachizonofa. Zvinofungidzirwa kuti sisi vangu vakaurawa negirlfriend, mukadzi uyo ainge achidanana natsano. Saka sisi ivo vakati kana nyaya iyoyo isina kubuda pachena, musazotora zvinhu zvangu zvisiyei. Saka zvinhu izvozvo mukoma zvichiriko ikoko uko kwavainge vakambowanikwa. Ndokusaka veukama vainge vasingadi kuvakirira guva rasisi, asi ini ndakangozviudza kuti sezvo ndava kushandisa mweya wavo, ndinofanira kuti ndige ndichiita zvinhu zvangu ndiri ndega. Hapana kana akakwanisa kundidzivisa kana ari saSabhuku. Iye Sabhuku ndakatomutora ndikamuisa muhomwe dzangu ndichirevera kuti kumupa mari. Ndakamupa mari nerweseri, akangotarisa hake kurutivi apo paakanzwa zvichinzi mukomana auya nevanhu vari kuisa tombstone kumakuva ari ega. Saka ndakatora mweya wasisi ukauya ukapinda mubhodhoro zvekare, ndikaendawo ndikanoviga. Asi pandakavigawo bhodhoro rangu, aiwa isikiretiwo yangu iyo yandisingakwanise kukuudzai. Ndinoprofita ndichishandisa mweya wasisi wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndinoprofita ndichishandisa mweya wasisi vangu. Strange things indeed they do happen in this world.